ngabate mapepa awo mayaya ngekuti ndiwo abva nawo akabate mapepa awo echitaura kuti abve kuhigh court yapurezidendi Munangagwa isina chidhindo kuedza dare rino kushaishe zita rehurumende neumambo huripo hwamakashipisa pachiitiko chisina kutaurwa nyaya ino. Asi mambo ngekuziva kuti uri pasi pemutemo anga angomudaidza basi kuti nekuti ndiri mambo ndiri munhuwo asiri pamusoro pemutemo ndakuti Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Pamusoro mai aya hadizivi kwaanogara baya, saka ndiri kukumbira kuti tisati taende mberi nenyaya nekuti chitupa chawo anditaure sabhuku wavo anogarira kumba kwavo echitotaura namambo wacho, then tozotange kuti wandozotaura zvendichade kutaura. Ndokumbirawo chitupa chenyu. Your secretary, you write down. Pemurumbogara pacho chikanga izvino zvazvo makatipai kuota feza asi zvinezvi pamutare mataura ndogara ndotonyeka makutonditi nditaure zvinhu handisi mwana mudiki. Chokwadi chandiri kumutaura zvekuti mukanditsvaga kuHarare kana kuri kuti ndiuye ndokupai adresi yepamba pandisire zvinobuda. Vabereki wenyu vari handa dzenyu dziripi? Hanzvadzi yangu South. Hakuna ari kuno muZimbabwe? Hakuna. Kuona tete vari muMozambique. Kungabheka Munogara papi? kuno kundinouya kuchitengesa. Ini ndaita dambudziko nepepa
randakabata. Nokuti ndiri kutaura kuti kana vanotorawo muchitora kusaziyawo hangu nokuti ndingori munhu, asi iri iaffidavit. Affidavit randakabata panapa ndiri kuona rakanyorwa zviro kwazvo, rine chingeziwo chiri kutaura kuti rakanyorwa. Ndobva ndatarisa zviro kwazvo iaffidavit rakanyorwa, asi zvinoreva kuti affidavit iri harisi authentic ba, nokuti handisi kuona chidhindo chamaster of high court akadhinda chidhindo ichi. Nokuti kana civil court chaiyo muchinyaende konyoresa affidavit renyu muchida kuti munhu auye kudare, rine chidhindo chekoti yacho iri kumuda, kana chamambo chacho chamakapuwa munhu waMwari chine chidhindo chamambo. Hino high court yedu yeZimbabwe iyi yanyanya kuite kusakupfuma kwakadini kwekushaya nestembi. Nditorereyo, torai chiro chichi, torai chiro ichi, musazokangaidze hurumende yenyika ba. Pane chidhindo here? Ngekuti neninoona nhasi ndinokona kundonyora ndikasaina, asi pane authentic office here yakaise chidhindo chayo kutaridze kuti rakabude muhigh court. Chitorereyo apa hamusiwe munyika ino, hamusiwe munyika ino, makapare munyika ino, hamuna unoukama nemwimwi. Apana masuno moti mouye kuna mambo wakagadzwa ndio amunanga agwa president weZimbabwe kunzi ndiye mambo Mutambara. Imimi mune nyaya iri mudare mwamambo, mounza he kutaura kuti high court handisi kuona chidhindo chehigh court. Natsotarisaiwo pasignature kuti pane chidhindo chehigh court. Pamwe ndashaisha kuona, tarisa he kwerinotangira. Kune high court here yamunanga agwa yamuna muZimbabwe yakadaiwo. Handizi hangu kufunda, asi pamaonero andaita musazonyepere daro rana mambo muchitarisa harina kufunda. Ndapota imimi chamakuita, torai mapepa aya nezvese zvamai aya, mwakutoendese nyaya mberi yekunyepere daro rehigh court kuti rakanyore chiro ichi, nokuti handisi kuone stembi yehigh court. Hakuna dare remuna muZimbabwe rinonyore chiro ichi pasina stembi. Kana dzenyu mambo dzemunonyora, kana protection order, kana chinyi, achinyari masammons anouya nestemp yekucivil court, kouye stemp yekuhigh court, koite stemp yekusupreme court, koite stemp tichienda zvakadaro. Mai, musashaishe zita rekoti reZimbabwe. Ndapota dare ramambo Mutambara hatitapi tichidaro. Mungashora henyu murume uyu, asi hana kuyange kuda. Mwakuda kushaishidza nekuda kuti titsamwe munyika yeMutambara. Mambo una hauna kuyange kudaba, wakadzoserwa pano wakatorerwa nevarungu, mwakuuya imwimwi. Ndobosi yapo tine imwimwi, ngatiende kudare ramunanga kwenda pesa. Don't tsamba idzobva dzichengeta idzodzo. Please those pamusoro arume ndodombomubriefa bichana according nenyaya iyi. Mai aya pakaitike rufu bemwana wemwana wamukoma angu. Saka mai aya akapembera nenyika, akatare pamusha ipopo echipopota zvikazi mambo wachekeresa ngekude humambo. Kechipiri une magwanja ari kucheka apa kuchekwe kuti uzvite mare, wachekerese mwana mudoko ngote kudai akauraya munhu mukuru asaizoite mare. Echiridze hwiso mai aya zvekuti ruzhinji rwaripo rwakateerera rukazvizwa rukabata zvese zvaitaura mai aya. Mai handina neukama nawo, pakafiwa ipopo ndipo pahama dzangu. Mwana wemwana wamukomangu ndiye wakafa ipopo. Saka ndati ndinoda kuti mai aya andidini, anditaure kudai anga anditaurire kwaanobva chaiko kana kuarea ipi nemadzimambo. Ndaita kwende kuna mambo wao techifambe ng'anga, inini ndinobhadhare mare dzacho. Ndoda kuti mai aya anditaurire maurayiro andakaite munhu, nekuromba kwendiri kuite kumagwanja kuri kuchekwa iyo kunorombwa here. Saka ndandimomubriefe pane dare rino iri kuti ndizvozvo zvakaitika, zvakaita mai aya. Ndoda kuzwa kuti wakataurire zvirozvo neng'anga yakaenda chaiyo ngeipi kuti azotaura kuti ini ndakachekeresa.
ndiyo nyaya iripo. Ndinokumbira vari kutora mufananidzo. Ndakagarawo pabonde ndiri advisor wamambo Mutambara. Ngabate mapepa awo mayaya ngekuti ndiwo abva nawo. Akabate mapepa awo echitaura kuti abve kuHigh Court yaPresident Mnangagwa isina chidhindo kuedza dare rino kushaishe zita rehurumende neumambo huripo hwamakashipisa pachiitiko chisina kutaurwa nyaya ino. Asi mambo ngekuziva kuti uri pasi pemutemo anga angomudaidza basi kuti nekuti ndiri mambo ndiri munhuwo asiri pamusoro pemutemo ndakudaidzaiwo maiwoye kuti nyaya iri kutsutsumwawo nenyika yangu nehama dzangu nerufu rwakaitikawo mukati memusha wangu ngekuti mwana wakafa mukati memusha wangu. Imimi mukaita zvemunoda nezita rangu mukaita henyu. Ndakudaidzai kwete kuti kukutongai asi kuti muzive kuti ndiyo nyaya iripo zvekuti mambo wanga achitarisira kuti muchataura kana kubvunze kuti nyaya yacho ngei. Imi mandoya nemapepa eHigh Court haana chidhindo haana chipi asi mambo uri kuti ndaakutorawo mapepa enyu mhai muchitorwa mufananidzo one vari pano emapepa emuri kuti abve kuHigh Court kuti vazokuendesaiwo kumberi kuti mapepa eHigh Court iri. Mambo Mutambara wambonyanya kutadzei wamungapumwawo munyika ine yakazare kudai muri kuda kuti asatonga here. Mwambomira muri papi hatimuzivi nezita renyu hatirizivi. Makatumwa ndiani? Kuti makatumwa handi zvekutaura mudare rino nekuti takatarisa kudai mwaane nyaya mbiri. Mune amakaita kwamambo Mutambara munyika yake nekuti kunange kune anofiwa muno mwamambo Mutambara handiwo mabatiro atinoite ndufu dzedu. Pana akanyauraya kana akanyapoizena kana akanyazvisungirira handiwoba maitirwo ezvinoita munzvimbo yamambo Mutambara inzvimbo inoremekedzwe chianhu. Hino imwimwi ngekuti hamusiwo munyika muno hatimuzivi pamwe kwenyuyo kwamambo wenyuwo ndo zvekunoitwa. Ndiko saka mambo anga atouya kuda kuzwa kuti ngekuti mambo wedu isusu Mutambara weimba yedindikwa haaendi parufu ngekuti chigaro chaanacho pachivanhu chedu parufu haaendi kubve kwerwaitikira pano pamusha wake. Saka iye zviro izvi zvakauya nemhuri nenyika yaMutambara mukutsutsumwa kuti tafumurwa munyika ino handiwo maitirwa anoitwe marufu. Imwimwi kwakupedza kwakuuya nechiro ichi mambo wanga asina kuuya kumutonga kwanga kuri kude kumuzwa kuti ndizvo here zviri kutaure nyika nehama dzangu nemhuri yangu. Imwimwi henyu mukazvidza mambo mukatiuya pano mukati hamudi kuzwe nyaya munoda kutongwa neHigh Court. Ndosaka ndatiwo inini saa advisor wamambo Mutambara tinokumbirawo mapepa eHigh Court nekuti mazire etinoita High Court ingabva yazvidzawo mambo Mutambara here kudaro kuti mambo asikazi kumbotaura nenyaya yacho wadarike kubve paari yadarike civil court yadarike yatoende kuHigh Court haina kana nepepa rimwe rekumboyambukawo kana kuti mukumbire henyu kuendeswawo kune mamwe madzimambo kana wekumusha kwenyu nekuti mambo haangazvitongi panyaya yake. Asi isusu taonawo mapepa hatizoedi kuenda kuskuru asi maonero ataita nemamwewo mapepa etinoona tinoziyawo ane chidhindo checivil court kana chamambo Mutambara masamonzi amakapuwa ane chidhindo chamambo. Kana dai manga maendawo kucivil court maipuwawo mapepa ane samoni affidavit yakanyorwawo mukasainewo asi hapana ba chidhindo inozi stampi yeofisi yekoti yacho yeHigh Court. Mwambozotanga kubve mucommunity munyika muno musimwamambo Mutambara mwemusingagari mwambozotanga ngekuende kuHigh Court ngenyu kuzvidza mambo Mutambara wakagadzwa ndiPresident Mnangagwa kubva matanga kuti hamuzwi nenyaya yacho hamudi nekugara pamberi pake hamudi nekuzwa nenyaya yacho mwamurambira munode kuende kuHigh Court. Mwazvida Mai mapepa makawana kupi? Sezvo mati nyaya iri kuende mberi ngandichimirire kuti iende mberi yochizongoramba zvichienda. Mapepa makaone kutaura kuti makaone Hamuna kutaura here asi hana ofisi yakabvumira kuende mberi. Saka mapepa aya kuti mati affidavit yada imwe mhosva itori mhosva mwakutosunga munhu kunotosunga
Ndinowanza kuti nyaya iyi payari izvozvi mai aya itsotsi ende mai aya havasiri right and havaziba kuremekedza madzimambo. Saka zviri nane kuti mai awa kubva padare rino padaidzwe mapurisa vaende kupolisi because ari kusvipisa mambo ozosvipisa yemajaji enyika ino ari kusvipisa zvepresident uyo wakagadza mambo. Yes. Yeah. Forgery kumambo ya mambo. Forgery and atari kumambo kudare ramambo kuzofundisira mambo ngepepa risina chidhindo zvakude mapurisa chero mukasaradzwemo asi munonyorerwe dhoketi renyu romuchaende kudare rakakufanirai. Mambo hake yamwati haana simba asi maakubve muno muchende maoko eZRP kesho mwazvita. Apa pakanyorwa kuti kana usina kunzwisisa enda pana presiding kubvunza rakabvunza kobva vandinyorera kobva vati izvi Wakanyora ndiani? Tipe zitare munhu wakamunyorera. Saka iro pepa iro panyaya ineyi iri kushande. Torai munhu kubve padare ramambo Mutambara muchende kuhaikoti. Ende zvakare futika toda kusukana munhu wacho ka. Zvakwana. All right, it's okay. All right, it's okay. Vatori vedare vari pano vari pamutemo. Yes. Vari kupupura mapikicha vanawo zvese vanazvo. Dare ramambo hamuchina chemuchataura. Hamutauri nemunhu ari kutaridza utsotsi padare renyu achishandisa ofisi yekusoro yedare rehaikoti. Hatichabvumiri. Handizvo, haisisiri nyaya yenyu. Haisisiri nyaya yenyu. Pamambo ndokwatazvibata. Imimi chenyu kutora mapurisa kudaidza ZRP kesho kana kuvatora kuenda navo motovaisa kuZRP kesho kuti taona munhu wakadai mudare abudisa mapepa kuhaikoti asi hatina kuona chidhindo chawo haasiri authentic. Then mapurisa ehaikoti vanogona kuisa dhoketi ravo reforgery and atari voenda kumberi kuvharirwa kana kusavharirwa nekuti mutemo wedu weZimbabwe une justice asi mhosva imhosva irovi. Then kana vapedzerwa zvese vachadzoka zvavo kudare ramambo. Mazvita. Alright, be free mama matamusungwa dare ramambo Mutambara maakumirira polisi ichauya chikutora muende kuZRP. Havachagoni kubva pano hamuchabvi pano matoo musungwa. Akachipiswa pano mutepi wacho munoya kuzotonga free mga munhu kuuya kuchaichinza zviro zvakanaka kudai kubva kutoda kubva kwanaka bva kwacho anhu ari kazorora ari kutoti zvakaita mwambogara ino chiita manje vakurunga unopuwa ndiani zvawaitsvaka wazviona hamba munhu usingazwisisiwa munhu womukadzi uri tusatuzi yakaita zvekukora ndozvawaidare vapepanyi wamwapuwa ndiani vakasikemuwasunga ndasingakuuzvava kuti ndimumuri kutaurwa wacho sekuru mukadzi unoputsa nyika u iya hambisa uende mapurisa acho anaenda naye nasaekutara ate mutoki unobvunzura zviro ngei unoshora pavakagara unodei amboriwa munhu here mamutambara atimuzise pamutemo
ukanyora affidavit zvinobvumirwa kunyora affidavit yako, asi kana wanyora affidavit, first and foremost unoricomissionisa naCommissioner of Oath. Wapedza ipapo woenda kana riri high court kana iri civil court, clerk of court unongotora wonyora nyaya yako, wokudhindira chidhindo, wopuwa death record. Apa hapana, it's just typing and signaturing. Saka it's not authentic. Kuvhundisira madzimambo ekumusha. And ari ani Mutambara hatimuziye. Hatitozivi kana nyaya yake hatidi kutotaura nezvake, because she's just an intruder in the whole society, in the whole community. Kutoti izvozvizvi kwaita kune kuri kuenda vanhu kwavari kuenda vanhu vakawanda, kwavari kuendawo Mumwe kunedziwa. Dare raidai rakazara nekuti chiitiko chakaitika muno Mutambara parufuru, vanhu vakakashamadzwa nazvo. Saka naizvozvo isusu tinongoti ngatigumire pano kuti kuti mutemo ukambotara dare rawo, ivo vachazviona kuti vakabva papi vachitangira papi, nekuti pamwe munhu ane misheni yake, nekuti dai yanga iri nyaya chaya chaya unoteedzera gwara remutemo. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, tete.